Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinoniwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, content yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wanga wagara uri mugari wepanapa dangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Thank you very much for 47,000 subscribers. I really appreciate rutsigiro rwenyu. Right, ndakambotaura ende ndicharamba ndichitaura kuti gore rino igore redhomo. Vanhu vari kungodhomoka, vanhu vari kungobuda ma-offside, muri kungozviona mega. Right now, vasunga munhu wavari kuti akapara mhosva musi wa27. Iye musi wa27 wacho anga asimbori munyika, akatotenga tiketi rekubva kuSouth Africa kuJohannesburg musi wa28, ende zvakonfirmwa zvabuda pachena kunzi aiwaka munhu uyo akatenga tiketi musi wa28 akakwira ndege yake kuuya kuZimbabwe. Zvoreva izvo kuti akaenda kuZimbabwe akanopara mhosva musi wa27. Vaabva kuZimbabwe manheru, vaadzoka vaakwira ndege yetiketi raakatenga kubva kuJohannesburg kuenda futi zvakare kuZimbabwe. Ndione zvichibuda zvichidaro. Ndo nyaya ndikufamba nayo zvamanje hanzi dhomo, gore redhomo. Comment mucomment section ungoti gore redhomo, zviri kufumuka zvese zvakavanzika. Ndo paive paunozonzwa uya mufeso achitaura hanzi God is in it. Kana nguva yaMwari yakwana munoita tumasili mistake. Recently makaona kuti bishop, jaji aitonga bishop akatiza asina kupa mutongo, aitonga bishop Nyamakanga, pakasara pakaita confusion. Ndo gore racho iroro, ndo nguva yacho iyoyo. Nguva yechi? Nguva yedhomo, vanhu vasingamberese vasingafungire. Right, ndodati ndikuratidzei the confirmation inokonfirma nandazoita dig deeper munyaya yechi yemusikana uyu handitika. Musikana tiri kutaura nezvake, musikana anomirira kodzero dzevanhu anonzi Namatai Kwekweza. Ndiye musikana tiri kutaura nezvake. Ndichapinda munyaya yake manje in full details. Tiri kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate. Namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi panhamba idzodzo handitika. Ndine gwenzi randiri kushambadza mazuva ano, gwenzi randiri kufamba naro, gwenzi rePhytomed, Herbal remedies. Ndo gwenzi riri kuita zvinhu manje. Ungave une musoro, ungave une mudumbu, ungave une zvirwere zvakasiyana, aiwaka ndo gwenzi rekushandisa iri handitika. Zvinorapwa zvacho zvakasiyana, zvese zvawangofungira, ende aya anonzi natural herbs. Saka gara wabata nhamba idzo dziri pascreen idzo, woita sei worongekawo munhu handitika, kuitira kuti paunozorwara hauzoyeuke bako, mvura yaita sei, mvura yanaya handitika. And then tiri kutaura kuti munhu ngaarongeke mukati meupenyu. Kana une kabhizimusi kako kabhinda uko kaunako, aiwaka bata Owen akuite sei, akuvhurire akuregistere kambani yako inge ine mapepa handitika. Nhamba dzaOwen ndizodzi idzo dzamuri kuona dziri pasi apo. Saka bata Owen womutaura kuti tabva kuna DJ Holly, hanzi iwewe ndio uri kuregista makambani, ndio uri kuvhura maakaunti FNB handitika. Right, saka rega ndipinde munyaya yangu yandiri kufambira nayo zvamanje. Da kuti ndikuratidzei musikana uyu. Okay, let me put a picture there so that you can see. Vazhinji venyu munotomuziva, tumavideo twake tumwe twacho munototuona, tumwe tungosekuleta. Ndiye uyu, ndiye musikana akaita sei, akavharirwa. Ndiye wacho iye ari kunzani. Okay, hold on. Ndiye musikana wacho Namatai Kwekweza.
ndiye uyo arapo wamuri kuona uyo handitika akasungwa, ndiye akabudiswa muflight nevamwe 3 vanhu vachida kuenda kuVictoria Falls kumusangano wanga wariko. Saka mhosva yake yaari kupomerwa zviri kunzizvo ini pakaenda kunotongwa vatimba neAvondale 78 vanhu vaye vakasungwa vetriple C, hanzi akange aripo nevamwe 4 vakasungwa achiridza ngoma vachiita sei, vachidedzera, vakasumudza mapepa anotaura zvinoita sei zvinyadzi nezvituko zvinova izvo zvinopikisana nemutemo weZimbabwe. But mukuzoshanduka kwezvinhu ende munyaya yavhundutsa vanhu, musi wacho iwo uri kunzi musi wa27 June, but musikana uyu Namatai uyu anga asitombori muZimbabwe musi wa27 wacho, anga ari kuJohannesburg. Saka pana panda kuti ndikuratidzei the confirmation iri kucirculator, and then mozvionerewo mega tiketi rake, date nezvese zvinenge zviripo ipapo handitika. Saka iyo booking agent iyo yekuSouth Africa iyo iri kutaura iyo kuti thank you for your email. We can confirm that we did indeed issue a ticket for Miss Namatai Kwekweza to travel 28 June 2024 from Joburg to Harare in FN 8336, departing 7 o'clock, arriving 10 minutes to 9. We can also confirm that she did in fact fly in this ticket as per booking stated below. Amen. Kuti zvimwe zvamuchazoda ndezvipi, zvimwe zvamuchazoda kuona ndezvipi, kana kuti zvamuchazoda kuziva ndezvipi. Ndo zviri kutaurwa netiketi iro, tiketi riri apo iri. Riri kutaura izvo kuti musi wa28 musikana akakwira ndege kuenda kuZimbabwe, ndege yakasumuka na7 ikasvika na10 to 9. Saka mhosva yaari kupomerwa kunzi yakaparwa musi wa27 June. Munhu uyu musi wa27 June anga asitombori muZimbabwe. Ndo mamiriro akaita zvino, ndo maitikiro ari kuita zvino panguva inoyi. Ndo pandambotaura kuti igore redhomo, igore rekudhomoka, zvinhu zviri kungoita sei, zviri kungoitika, vanhu vakadhibha, vanhu vasingafungire. I want to show you also tweet raiswa na Hope Ching'ono. Ndikuratidzewo zvaari kutaurawo pamusoro penyaya iyoyi. Ari kutaura kuti uyu munhu uyu angasimboripo. And okay, let me just read it. Let me just read my parts for you so that muona kuti zvakamira sei. Zvikanzi Zimbabwe is a president with a criminal mind who has looted public funds. Ndo mashoko aHope Ching'ono aya ari kutaura kuti Zimbabwe ine mutungamiriri wenyika ane pfungwa dzechitsotsi dziripo pakuba mafunds, dziripo pakuba zviwanikwa zveruzhinji handitika. Ndo ndadzikana tweet racho rakati rebena, ndadzikana pazasi ponzi Namatai Kwekweza story is a reminder of importance of defending human rights and promoting democracy even in the face of opposition. Ndo zviri kutaurwa nani naHope Ching'ono ichi. Noti munoionawo sei nyaya iyi kuti tasvika paipa pekuti munhu unopomerwa mhosva kunzi iwewe wakawanikwa uri kuHarare musi wakati, but musi iwowo uri kutotaura kunzi aiwa wakanga uri kuSouth Africa, and the booking agent yaprovide ticket remwana kuti ndiroro iro. I think ma-CCTV epama-airport they can also confirm kuti musikana akakwira ndege. Saka handizoziva hangu kuti vabhaiza papi, at least dai vanga vakatsvagawo rimwe date kana wakati 28 kana 29 kana kutsvaga imwe mhosva yekuti vaiziva kuti munhu ari muZimbabwe. Zvinoreva kuti intelligence are not so intelligent pakashata.
nekuti kana vachita tumasili mistake ipapapa menoti ma1 apa menoti hombe dzipi dzavanenge vachida kuita sei dzavanenge vachida kuvhura. Ndopaipa ndikuzotaura kuti uyauye wataimboseka uyauye achiti God is in it ka I think aitoziva. That's why muri kuona tuma simple mistake utu turi kungoitika kuti vanhu vamakisike zvinhu zviite sei zvinhu zvidhakwa handitika. So ndonyaya yanga ndangokubatirai zvamanje ngatisakanganwai na8 o'clock nhasi manheru tosangana futi tichipanana update kuti zviri kufamba sei zvakamira sei. As for me DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios, and thank you once again for 47,000 subscribers. See you in the next video.